ndiri kutenderera kwandachiitawo vazukuru indinombonerera insasekuru venyuka indinodhumana nezvakawanda vazukuru, ndinodhumana nedzakawanda, aiwa ndinodhumana nezvakawanda, right? Inzwai, kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to mzukuru, there is no need yekugara usina kuisa subscription, because this is your family channel. And subscribe to this channel, put your notification bell to whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much kuna vanoramba vachisupporta. A big shout out to Sandra and Steven. Sandra and Steven, a big shout out to you. And yeah, much love vazukuru, ndinokudai nesu vazukuru. I love each and every one of you vazukuru vangu. And inzwai vazukuru, listen to me and listen to me good. Right, as I was rocking up and down in the streets of social media, I met with Tatelicious Karigambe. Now she was, I don't know whether to address as her or as he. Yeah, because even here pachake, sometimes she addresses herself as a her or he. Like pa video randaona as address say both, right? So Queen Tatelicious asvika paanga achipopota Queen Tatelicious akasungirira tauro rega, anga asina kupfeka, akangosungirira tauro riya ratinosungirira chigezi. Handikati Queen Tatelicious ane zvaita sekuva atsamuswa nani. So I then discovered that she okay, let me say she was she, in fact, anga achipopota achipopotera her husband, her ex-husband anonzi iye Richard. And kunyika kwavo kuchando kwavariko kwanga akawanikwa nemurume anga akamurora vakazosvika pavakadhivhosa. So anga achipopota achiti Tatelicious pane basa vana patoitirwa live, patoitirwa kavidhio kekupopota kuti hanzi, you want your underwear, you want your underwear from me, your underwear yawakasiya in this house, I'm wearing, don't you wakanganwa here kuti I'm also a man, so I'm wearing that underwear. I don't know, maybe Richard anenge azoti ane zvaakakanganwa here kana zvaari kuda kumba kwa Queen Tatelicious. Sezvo munoziva kuti imba inogara Queen Tatelicious, it was their ndingati matrimonial home. So after divorce imba yakazowanikwa iri inosara ina Queen Tatelicious. Ndoti akapinda Queen Tatelicious anemba kuchando. And so anga achitaura achiti pawakandisiya iwewo, pawakasiya, pawakaenda wakasiya imba ine chikwereti. So inini ndakazoitawo plan rekuti ndidi rekutiwo ndibhadhare zvikwereti. So I don't have anything chandinokupa, you don't need, in fact hanzaufanira kuuya uchida anything from me. Leave me alone, leave me. Queen Tatelicious vane basa umani apapopoto. Izvi zvandaisa ipapa ndozvonda zvakapfekwa izvozvi, ndozvaanga atori izvozvi, ndosandati nditore mafotos iwawa mumuone zvaangari, anga achiti chitodya marashi. So I don't know why azodecide kupopotera ex-husband yake akapfeka, akasungirira tauro chete. And Queen Tatelicious ndofunga tinomuziva vazhinji. She is one person wandinoti indowanzomufarira umuti Queen of Drama. Queen of Drama. Recently futi ndakaona ari musupermarket achipopotera varungu. Anopopota inhengo inozvimirira, nhengo inozvimiririra. Haipopota achiti achitaura mashoko anorema kuti kana ndimadzorodzeka anotondiremera. So I think kana ikoko kwaari kakuchando vanotomuziva kuti Queen Tatelicious pane basa. So ndochandangotondiuye nacho azukuru tichikudzai kuti zvivi zviri kuswera zvichiitika mumaraini umu. Handiti zvivi zviri kuswera zvichiitika. Tiudzei zvamunofunga, macomments enyu. Handiti also ndoda kuti ndikuudzei kuti each and every month vazukuru tinenge tine live yatinenge tichiita ye-birthday party. I'm excited to announce this kuti vanhu vese vakazvarwa this month, that is the month of August, tichange tichicelebrate nemi birthday rako. Handiti
So just put your ndoda kuti muise ndinyorere mamessage those born muna August, nyorai pamamessages kunhamba dzewhatsapp dzandaisa panapa kuitira kuti zvoni tinge tinoziva kana muchida kuti maphotos enyu tinge tinogadzira zvatinechigadzirawo musi wachona, because this is a family channel yatinoselebrata neumwe neumwe. Umwe akachema tinofanira kuti tichemetese. Handiti vazukuru, so ngatitauranei kunhamba idzi dzeSaint Stephen dauti Saint Geradaedza zita rangu, but this one is a Saint TV channel, handiti Saint TV YouTube channel. So ngatitauranei ikoko nekuma comments. Much love.